Atete. Fanandi pireo van. Fanandi pireo vanaba. Kasai kambi atete. Namatreshka. Namatreshini. Ndina bantu. Baba tinokutenda muzita ra Jesu nechikafu chiri pamberi pedu. Ropafadzai maoko adika muragarire pazvabva tanamata. Amen. Amen. Murungozvionera kuti nyama iyi ndandangozvibikira inini mazongo yana bamunini nemana tete as gate crushers chaizvo zviri pachenezvo saka kuti inini ndipe mumwe nyama hombe ndingadiki hazvichati ndetangoti nditongotageroni madyiro anda achida kuita ndiri kutadza iri bamunini idye sadza wema urimo nyama musupe. I've tried my best. Kuti ndipo wikapisi ndetafanika ndiri kuita favor. Saka beta ningodya semabikira ndandangozviitira kuti ndidye chikafu changu. Idyaika kuma. Idya. Vanhu vadzidza kupa appointment. It's good to give an appointment. Because unoita fanika munhu usingadi hama dzemurume. Yeti munhu unenge uchitoziva utoti inini ndatobika amount yangu. So what can I do now? Handingatomboita. Soup ine flavor. Ine meat flavor. Manheru munenge muripo. Look, no zongo before enough meat, man. I said, I'm not open to it. Huh? No. Huh? The guy don't bag for you that it. Sakanta wise, but I'm in Mushanda music.